Kumukira kubika here uku? Uri kubika makusekuna kada. Plus nawe musoro wakagona pauniform one, but problem yako musoro uda kukwikwidzana neni kewe. Yo, uda kukwikwidzana neni kakutorembedza, ine karembedza iwe worembedza. Yawa vasikana marambe kamuchibika tora nini. Ndotora ndegera. Mamukira kubika panapa uri kubiki. Nezvemuzatoteni, saka ndati ndibike breakfast yangu. Wabikika breakfast yako ko kana ukabika sosingore plus ngwadzinaso mukireka kubika watopedza basa here zvawakubika? Ya, basa ndapedza kare, ndangosarwa nemaplates. Ndokusatopedza basa kwacho. Wasarwa nemaplates masuka uchibika mumba mamwe makadai zvokureva. Ndanzara. Eh, hauna kushanda, madam. Basa kushanda kudii usina kupedza basa? Tangopedza kabasa, dzimasofa dzimasopera dzangutopera. Musoro uri kutina wakagona sei kupainifomu chimbonudzana nemusoro ndokukwidza nei kuri kuenda kupi? Madam, I'm sorry. Pamusoro yekudi kudi? Madam, asi tiri kurwisana. Kurwisana kwe ingochinjira chitengwa zvinzwa unoita zvanoda, even zai iri iri unoritsika unondiita sei mumba munomu munoti ini wanzwaka unoita zvandinoda. Usaite comfortable wapinda mumba mangu, unozoita comfortable mumba mako, wazvinzwaka? Mumba muno munoti ini, usazouya kwandiri wondikumbira kuti madam ndokumbira ndichi wanzwa muno unodya nenguva yangu. Kana wakuda kudya zvekudya nenguva yako, haudye usina kundiudza ini, wazvinzwa? Cleana zai iri izvezvi, maplates ocleana. Urikuenda kupi? Ndotsvaire munomu shamwari nane pamuyedzo manje. Madam, madam, kana ndichirambidzwa kudya pabasa pandiri kushanda, kuri kuti maybe ndatomujeri zvese nekuti ndiri kuchikoro. Chikoro jeri ripi raunoziva iwewe? Ndakuudza kuti hapana, haudyi. Mozi kushanda kudya, kana makundirambidza kudya kuri kuti Uda kudya chiko usina kucleana muno? Cleana zai iri. Wasandina wani pachanda kutaura kuti chandasara nacho maplates. Maplates iwayo zvakuda kutoti utsuke. Chingwa ichi futi handiti izvo zviri pasi chiise mbini, handisi kuda kuti udye, wanzwa? Pano panochini unotedzera zvandoda. Haudarike ndichidarika, bva ipapo ndipinde. It's a hustle. Unombukira wakisa mwana, ngokisa mwana. Ndaneta nekukisa mwana. Aiwa. Ndogara chikukisa kisa mwana pese Ndiwe pese. baba vacho here? Ah, iwe shamwari iwewe. Ndatojeri be. Ah. Next. Izvi zvekutotora kamwe tombondikonya handikuona malines. Aiwa, basa ramaid iroro harisi basa rangu iri. Ah, Maid, ndoda mamaid, handidwe murume wangu. Ah, Malines angu ese akaita dry, auda kutokonywa newe mwana izvezvi, ndechitofila uda kukonywa newe. Aiwa, Ito chanondirwadzisa. Ini handikwenye musoro ka. Nekumashure uku, baby. Ndotokwenya kumwe kwese uku, kwete musoro. Gogo, usandikwenye mwana, kwenya nikukwese uku. Hayi, mwana yakatotiparira. Hatichaita wechitu. Iyeyu ukazvara iyeyu zvakwana. Nditoda six chaiyo. Ah, ah, ah. Kana eight kana 10. Aiwa, hakuna zvakadaro. Ah, iwe. Ndini ndosarudza. Aiwa, takushusha chaiko chaiko. Takushungurudza. Mamuka sei, Mr Steve? Ah, tamuka. Wamuka sei? Madam, ndokumbira kuona iye paside kana zvichibvira. Ari normal, urondiona asina nyanyosviba zvoti handisoneka. Chingondiona akataura nyaya yako dzirimo here musoro? Aiwa, kana Ah, ii. Unotaura nemunhu zvakanaka here? Uronditaura naye zvakaita sei? Ah. Dzirimo here mumusoro mako? Hausi kundiona ndakasviba? Munhu ari kukumbira kuti ndoda kukuona iwe Ah. utanzi dzirimo here dzirimo here Taura nyaya yako, ngaataura. Ah. Taura zvinopera kutondisturba napi wangu. Alright. Eh, madam, ndofunga pane zvamusina kunditsanangura musi wandakapinda basa. Mune mitemo yamusina kunge manyatsondiudzawo. Eh, semitemo yamandiudza yekuti handifaniri kudya imi musati mandiudza kuti chidya. Izvozvo mungadai makandiudza. I feel hangu kuti mungadai makandiudza musi wandapinda basa. Mazosvika pakutsika zai rangu randandabika, mukakanda chingwa pasi. Iwe ukanda zai pasi. Iwe, zai racho rakatingwa nemari yangu, wakaritenga imari yako. Haisiri. Saka ndinoita zvandinoda nemasa yangu. Kana muri kune henyu zvekupopota, ndinogona kungosimuka. Handisi kupopota, pandomataurira wangu. Alright, nekuti inini I feel Kuda like kundiko. kana tiri pabasa, ini zvandinotarisira kuti ini ndinokurespecta iwo. Imi muchindirespectawo semunhu zvisinei nekuti ndiri maid. Eh, ndomatarisiro andei ndichiitawo kuti tinge tichigarisana ari. Saka ndakuona kunge pamwe kugarisana kwedu hakusi kufamba mushe. Kana muchinditsikirawo chikafu chandinenge ndabika nditi ndiri kudya, of course chikafu ndechenyu asi ndiri mushandi wenyu. Ndinotofidwawo nemi. Handichazive kuti mangwana tichange tichishandidzana zvakamira sei. Saka ndandati hangu kana paine zvandinenge ndakukanganisirai zvamunoda kuti ndikorekte ndigadzirise ndokorekta. Asi kana ariwo mashandiro amunoitawo nevashandi venyu inini hangu ndinogona kungomira basa nhasi. Eh, izvezvi. Aiwa hazviite kana iwe. Uri kutaura kuti iwe chikafu chaicho chaicho ndochanonyimwa munhu chikafu chekudya. Aiwa haisi nyaya yekupedza kuita basa. Kana munhu ane nzara ngaadye. Saka iwe uri kutaura kuti kana munhu ari maid haasi munhu. Plus chikafu chauri kutora iwe chikafu ndiwe uri kutenga chikafu here panapa? Chikafu chinenge chatengwa newe zvangofanira kuti ndachitenga. Ah, ah. Anodya netime yangu maplates akazara musink anosuka. Pamwe anenge kutanga adya kuti aite energy kusuka. Energy yaikwa anotanga angopedza basa obva angodya kawani. Plus ah, anodya netime yangu ndinomuudza ndini mai vepanapa kuti chidya nenguva yandinodya. Musadaro iwe don't mistreat others like that. Hazviri kuti kana munhu ari maid haasiri munhu ka. Iwe nzara paunonzwa nzara yenguva ndonongobika udya. Kozi ndini mai vepanapa. Asi kei chinomutadzisa munhu ari kuita basa rese pa. Problem yazoitika ndeyekuti madam mazonditi mazotsika zai randandabika. Kureva kuti ndandatowesta gas renyu nemari yenyu it's fine. Asi hamungadai mazondiudzawo kuti horaiti handisi kuda kuti umwe tii nemazai. Kana musingada kuti ndimwe tii nemazai hazvinetse munongondiudza kuti ah eh, peace panapa unofanira kudya sadza nemavheji. Inini chandinoda kudya handina basa nekuti chii. Saka mazongogumira pakurasa chikafu chacho hamunozondiudza kuti chidya zvakati. Muri kuona? Saka inini handichaziva kuti pamwe panapa ndiri kudiwa here kana kuti handisi kudiwa. Nekuti ndinonzwisisa. Unofanira kungodya chikafu chinodyiwa panapa. Izvi mm. mistreatment ah, ina But netime yangu, netime yangu. Iwe why do you treat others like that? Eh? Asi unobatirwa anoitwa vanhu auri kuita. Uri kunzwa here? Munhu anobatwa zvinoendwa namai. Garden boy panapa aicomplaina futi ne the same thing. Ndisatomboziva kuti mamaid anotodawo kudya zvakadai. Ah, usadaro iwe. Garden boy aichema nyaya yenzara iyoyi. Ndo panobva problem pese ipapa. Vanhu vanozoshanda sei manje? Ngavaite dzimba dzavo vashandi. Ah. Vawanewo vashandi vaite kudaro. Ngawanirwewo nyasha arorwewo nemurume anomuda. Iwe shamwari wamwanuka kungoti chete pamwe nguva inenge isati yakwana chete otherwise pamwe anenge akatorasiswa paupenyu. Achirasiswa nani ndosandati Mwari ngaamuwanire nyasha wani anomudawo sezvaunondiita plus unoziva chii babe vasikana vakanaka ka hanzi havaroorwe because vanenge vachinzi mahure inenge hure inge inge wakanaka wani baba vako ndakashata kudii aiwa iwe wandi wakanaka pandakakuroora eh. Zvosiyana malaki. Ndikuuya. So chingogara wakazvivhara mudho imomo. Une mwana here waunenge uchipepa kana kuti waunenge uchirezva imomo? Ukangopinda mubedroom mangu watopinda. Chese chandaita unenge uchingotedzera. Kana ndisina basa rekuti ndinge ndichiita munenge muchida kuti ndiite sei nhai Mete? Hazvisi izvo zvandafambira. Kuti unondiklinirawo kubedroom kwangu. Ndozvandakushedzera. Ah, all right. Ndine nyaya ndakushedzera saka unokwanisa kuuya izvezvo wondiklinira. Handiti unotsva uri kuita? Aiwa handina. Makutotyisa ke imimi. Eh. Ngothreatenwa chete makutoita hamene makuda kutosiya basa takukutyai. Aha, kana munhu ukangotaurirwa munoziva kuti chii madam inini handisi munhu anombonetsa. No, munoziva kuti munhu ukangotaurirwa zvisizvo so unoita wakabatikana kuti shuwa asi vanhu vari kundiona kunge ndisiri munhu here. Aiwa kana. Maprints enyu akachena zvamakafarira here paya? Aiwa akachena. Oh. Unoona kuti mwesi mwana atichinja kala but ano white kandaichiona. All right. Aiwa saka pakanaka. Ndikuuya madam. Ndikuuya. Wapedza wese. Kasiketi kacho kakaramba kachita kadiki uri kusimba kane chikafu changu handi kuwana ndinotofanira kukulimita kuti uonde. Andinokuona zvazvakaita. Pana vanhu vanotokushaya, unofanira kugara uri busy unoziva. Mushanda unofanira kugara uri busy kudai. Kudai. Ndikadai waso. Kudai. Unofanira kupisa newe nebroom une mukombo. Busy. Marketing ukatoshaya zvekuita so nani unotanga kutombozunza marketing. Unofanira kufara nekupa mari yangu. Anditi ukatoshaya kachekuita zvitori nani ukazoona foni yangu isiri pachaji wotoibayira. Unofanira kugara une busy. Aiwa iro ndiro basa racho kuti zveshuwa iyi. Ndokuti tiwirirane. Alright. Saka ndinobva ndatongotanga mheno mati maandauya pane akachena here pane akamira sei. Asa ndokwatakavinga mete. Ungochibvunza nzochibvunza zvemaandauya. Unonzoda kupa 7 8 out one day. Right, right. But I think munenge mune 4 arimo. Saka unyatsopa tsokote pakati ngandigokuigira. Basa randakapfeka iri ndatimbunza. Ne roda wachwa. Iri roda kutowachwa iri. Saka bvisa. Chitopedza panapa ndobva ndato. Kubva wariwacha. Iri ndorifara singati ndinoda kuti nditoriwache ndinoda kuzoripfeka manheru. Oh. Hai ndorida iri. Ah, alright. Ndonandika pazuva. Itai ndobvise alright. Alright, chiripo. Alright. mete. Naye ari seiko baby wedu nhasi? Baby ari boss singaiti. Ndakanga ndakumubvunza kamamukira kundibvunza ndiri watya. Kupiwa zvimwe zvacho ndezvenhumbu unofanira kungondijaira. Alright, inenge iri nhumbu. Oh, alright. Inenge iri nhumbu. Yeah, inhumbu. Unofanira kungondijaira. Ndakunzwisisai manje. Yeah, kana ungonzwisisa bho. Aiwa Saka ndakunzwisisa. ndiye ndibude usare clean unyatsoita bho. Alright, baby. Muzita renyu Baba nereMwanakomana nereMwari. Jehovha muri Mwari ane masimba. Jehovha muri Mwari ane rudo neni. Muri Mwari anoregerera. Asi Jehovha panguva ino ndinokumbira kuti mundinzwe munamato wangu. Mundokumbira kuti ndidzoserwe chaKesari kuna Kesari makazvireva muBhaibheri. ChaKesari chinofanira kudzokera kuna Kesari. Nhasi umwe murume ari mumwe mukadzi ari kugara muTambarakede iye akatora murume wake. Nhasi umwe mukadzi ari kugara upenyu hwekuyemedzwa, upenyu hwekupiwa rudo ndakatarisa. Ko ini ndisingapiwewo rudo ndini ndakaita sei? Iko ndakanga ndakainvesta wani murelationship iyi. Nhasi uno Jehovha ndinozoti ndimi makandisanganisa kuti ndinge ndisiriwo after my work naye Steve. Kuti ndizosvika pakumushandira pano ndimi makanga makazvironga Jehovha. Ndinozoti muupenyu hapana chinoitika chamunenge musina kuronga. Nhasi uno ndakumbira kuti Steve paachanditarisa ngaandinzwe kundida zvekare sepakutanga. Ndakumbirisa kuti pandichishandisa mushonga uyu ndakumbirisa kuti Steve anga achindida sepakutanga. Mushonga uyu ndakumbirisa kuti ushandise ushandise kupihwa kwandakauitwa. Ushandise sezvinoda moyo wangu. Kuti vanhu apa vacharara pano pamubhedha ndichinge ndauita zvandinenge ndauita. Ndakumbira kuti vanhu apa vachange vachirara vese vanzwe kusvotana vanzwe kusemana. Vazvione pachokwadi kuti havana rudo. Jehovha, pandinotadza ndinokumbira mundiregerere. Ini ndauya kwamuri nekuti ndinokuzivai Mwari. Zvisinei nekuti ndazongoedzedzawo netumaherbs. Mondiregererawo kana ndichinge ndaresva asi ndakumbirisa kuti zvizadzikiswe sekuronga kwandazviita. Ini ndauya kwamuri Jehovha. Uye pandakatorerwa paSteve uyu paakandirasisa ndakanga ndichivimba nemi Jehovha. Anouya kune mukadzi asinganamati asingakuzivei Mwari. Ndakumbirisa kuti vanokuzivai Mwari ngavange vasangana nyadziswe. Kuswinya kunoita unyonyi ndakumbira kuti pavacharara apa ngavaswinyane. Pambhedha apa ngapasararwe hope svina. Kuswinya kunoita nekunama kunoita hunye uhu hwandiri kusorera apa. Ngavaswinyane ivo. Ngavanzwe kuswinyana muhana dzavo. Ndavanzwa kuswinyana muhana dzavo. Ndavanzwe kuswinyana. Mumba muno ngamushayiwe rugare. Ngavashayiwe rugare mukadzi unodanyiwa. Mukadzi uyu ngaabude mumba umu andite murume wangu. Ndini ndakatanga kusangana naye. The man is mine. The man is mine. The man is mine. Tambudzai. Tambudzai anorara pabe. Tambudzai. Tambudzai. Siya murume wangu Tambudzai. Ngaakuseme. Steve, museme. Museme Tambo haasi wako. Museme Tambo haasi wako. Museme Tambu hasi wako handidi kuita maid wako ini ndiri mukadzi wako. Handidi kuita maid wako ndiri mukadzi wako. Kana uchitaura neni ka haufaniri kunditi iwe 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 please utsvage utsvage. Call me baby like zvawainge wandiita kudhara. Asi handachinja shamwari I'm still me shamwari. Hmm? I'm still as good sepaya. Idzo zvauri kuita. Unofanira kuziva basa rako rakaurira panapa. Ko kana ndakaurira murume wangu zvine mhosva? Inini manje murume wangu. Last time ndakakuudza kuti ndine mukadzi. But ndiudze. Mumunhu mako haunzwe kundidai. Wataura chokwadi gore haunzwe kundidai. Aiwa ndizvo. Haunzwe kusuwa here zvezvo zvataiita? Iwe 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 sandibati. Ndakutaura kudaro kuti inenge nacho munomu. Actually bila nditaure nyaya panapa yese. Chawakauyira panapa kuzoshanda nditi. Ini so it's been 5 years. Iwe regedza kudaro mani. What are you doing? Tamba kapinda panapa chidai oro. Zvinopera sei? Zvozopera mushe. Ibva warepa rinonzi tamba. Don't tell me kuti you don't miss this package. No, you cannot call my wife Bawaka. I know kuti kuna tamba kuna package inenge iyi. Aiwa inzwa akachapisi. Handisi kuita mafanisi. Iwe uri kuseka. Ini I'm serious. Just look at my face. I'm serious handiti. Chawakaiwira panapa iwe kushanda handiti. Inini newe takapedza madhira aya kudhara zvakapfuura. You want me to repeat it again? Unondidzokorodza kutaura zvese zvatakambotaura. Okay. Ndazvinzwa. Saka ngatiurira nechimwana nditi. But ini handisi kudzora tsvimbo kana kuti godo rabata kumeso. No, enough is enough, please. Kukumbiro. Enough is enough. You know what, Steve? What? What else? Varume munopererwa unoziva. Handizivi kuti varume munozvita makangwara but munozongowira. 2 minutes. Imagine kuti unosiyawo hangu package inenge iyi. Yaikurespect. Steve ndaikurespecta ndaikuda ndichikurespecta zvese. Woenda kuna, kuna Tambu kamunhu kekuti hakana mukana. Kamunhu kekuti hakakuone semurume akakwana. Kuenda kunobvisira kunoroora munhu wekuti anokudzikisira kunge kamwana kadiki so. Chiwa ndoda kana naye. Wacho unoda ah kwadzinorowa matumbu ndokwadzinoomanyira. Andidzikisira papi paandidzikisira papi. Imwana anokuanzi yeye kisa mwana yeye uchitiswa ngerema pamwe wakadyiswa atizivi. Aiwa ilove. Ati ndo love yacho. Ati ndo love yacho. But inini ngatsvegedze kurebesa nyaya. Hapana kumborebesa. Aiwa kurebesa nyaya. Kumanya manya chikuvhunduka vhunduka. Chimbomira kudaro enough is enough please. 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 Chibuda muno. Kufundira kwauri kuita kuri kuratidza kuti une kadhati kauri kufila. Handisi kumbofila, I'm not feeling anything about you. Hapana, hapana kana haa. Iyo, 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 iyo. Tavaku. Ndikupenga here? Kupenga here? Hayi kuda munhu, achi kuda munhu, kuda munhu. Kuda munhu. Totondijaira kusvika palevel isiri. Kuda munhu. Tamba akasvika uchiita zvauri kuita zvichi. Ah. Kuda kuti chii? Let me tell you something. No, don't tell me anything. Kana ndaenda mandabva pano, I want you to know this. Right. Peace. Tamba ako. Kana handichakona. Uratidze zvinoizi here zvekunetsana pana? Ah, iwe buda apa mani, buda, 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 buda. Musoro mako dzakanyatso here? Dzakanyatso Dzinokwana dzakashota musoro pamusoro kanibvisa. Pamwe mwana ari kuchema somewhere down the drain kwandakamuisa ndiye. Chindodzo. Ndiye ari kuita kuti ndifile kunge ndikufunga wakandiruzisa pfungwa. Alright, mira, mira, usada kuti zviperere. Don't expect me to be normal. You're wakandi. Aiwa, unoda kuti zviperere kupi alright. Because zvakatoitika zvakaitika. Do what I want. Like what? If I can't have you, then no one can. Ndine mukadzi. Ndine mukadzi nini what are you trying to say now? Zvakamboitika kupi zvekuti nini ndine mukadzi utamboudza tu. Don't worry, tichitema shamwari. Murume anogona kuita barika anobvumirwa futi. I miss you. Iwe chiko newe. Buda muno, buda, buda muno, get away. Buda muno. Dzirimo here musoro mako iwe? Dzirimo. Uri kumudzingirei? Munhu angatira clean munhu uri kumudzingirei? Hazviite kuti ndinge Asi noma wana kukwana. Uri kumudzingirei? Munhu wandikuti andicleanire munhu. Cleaner zvako. Problem yako iri papi? Ndakati kune medium. Ah, no, no. Cleaner, cleaner. Iwe chinokutadza kucleaner bedroom mako muno muchii? Ausiyo ndine nhumbu. I'm pregnant. Iwe Handisizokukwanisa sha, bedroom is ndikutorwara. a private place. Saundora kuti nhumbu iri maoko here iwe. Mumaoko api? Hausi kuziva zvandinoita. Chinokutadza kuwadza bedroom. Hauzivi marwara. Uyu ngaabude muno umu, haafana kai. Iwe ndiwe ungasabude muno. Please cleaner. Problem yako iri papi? Iwe chinokutadza mira kadai. Kona yapise chiko chinenge mvura chiri pasi muno muchii chiri kuitika? Iwe samubvunze ndinofanira kunge uchicleaner mumba muno. Pamwe Bedroom ndine. ndiwe wetidza Ah, kukutora. izvo ndingatiri kuti pasi, ndopinda. Cleaner please. Kumvura nzi pasi. I don't know, handisi kuziva. Unotora maoko mumaoko mupi. Alright. Ndasanga kupinda bhedhi vabva vatoti "Ah, muno handidi munhu." Hausamutedzera anenge asina kukwana. Ndikatega ini kobuda handidi zvemhiri. Cleaner zvako nesumasirezi mamwe. Alright. Alright, madam. Tiri ndikuya nemapenzi ndandotokanganwa. Ndatonzwa noise ndiri uku. Ndozvazoti kunoise ndiyani. Aha, ndozvawanga kutaura mufungo kati hanzi handidi iye ngaati. Atonga asingarari pamubhedha ipapo. Iye anodii kupacleaner kana Kana asingarodi. ndatovaudza ndikati ndo basa rangu hazvindirwadze. Nhai, Ah. problem yacho iri papi. Zvapanoti ani kana maane mwana ndinge ndichange ndichitomuchengeta. Eh, eh. Ende zvakafanira kuti mune mamuzvere. Eh, Pane pamuchapota here muchiwaridza Iwe mubhedha. uripo. Hazviiti. Kungoti vanhurume munovaregerera. Ah, muregera kupi kana asiri kuti uclean ndiye achapota achimuclean. Yeah. Zvinenge zvakuzodaro manje asi hazvizobva vemushe nekuti ndibaba vemushe. Ora tiripo ndikuuya. Alright, mubva maunza maunderwear enyu. Ora tiripo ke ndinomatora saka. Alright, ah, it's okay. Thank you, madam. Alright. Aiwa, padanaka. Vasikana, vasikana, kekiva vasikana, uone vasikana, eh vasikana, novhura hombe, vasikana, uya uone.